murume wangu inaishandira ugwanda anga ari kurefu sapa ingoti murume wangu akauya inini taingotanga kakushupana so samwe musi ndopa akazobuda pachena titori mumba tichitoshupana futi akati iwewe haida kutondirowa zvikanzi iwewe uri kunzi wakazodaiso munhu wese munokomboni kana mwana mudiki wese anokuziva sekuru vanobva waudzwawo nemuzukuru wavo ndiwo nyaya iri panapo sekuru kuti wayananisa wakwanisa wayananisa sekuru waibva watotutsira futi mashoko muzukuru wako mukadzi wako ndakakudza kuti ifambe ihure anodanana nanhenge apa ndopa wakazotaura ndiwo anochinjanisiwa panapa mukadzi wako pamusoro imambo ndimabukota eseda musoro wenyaya ndokudai so ava ndisekuru hanzvadzi ndisekuru womurume wangu hanzvadzi amai vangu takagarisana iko kwatini takagara murume wangu inaishandira ugwanda anga ari kurefu sapa ingoti murume wangu akauya inini taingotanga kakushupana so paauya pese taingotanga kunetsana saina asingambozwa kuti chii chikumboitika samwe musi ndopa akazobuda pachena titori mumba tichitoshupana futi akati iwewe haida kutondirowa zvikanzi iwewe uri kunzi wakazodaiso munhu wese munokomboni kana mwana mudiki wese anokuziva zvamamiriro wakaita wakazodaiso nechii ndakati nyaya mukutaura yemakaiudzwa nani zvikanzi sekuru ndo vakataura sekuru avo ndo vakaudza chii vakaudza muzukuru wavo tagara murume anoenda futi kubasa odzoka futi popera futi mazuva pamwe pachiti tichiwirirana sekuru avo togona kuti tatonetsana kumba kwedu isu nyaya tashupana tetoshupana nyaya isitombori iyoyo sekuru vanobva waudzwawo nemuzukuru wavo ndiwo nyaya iri panapo sekuru kuti wayananisa wakwanisa wayananisa sekuru waibva watotutsira futi mashoko muzukuru wako mukadzi wako ndakakudza kuti ifambe ihure anodanana nanhenge apa ndopa wakazotaura kutanzi anochinja varume 2 apa ndiwo anochinjanisiwa panapa mukadzi wako tadai so mukadzi womurume uye wakataura kuti ndodanana naye mangwana achinda tobva unoshupana nemurume ndandakatorara mukicheni mukadzi wena andakatorara zvekuma10 akauya achipopota achiti mapota anguramba achitaura nyaya yaane makore mangani ichingotauriwa saka inyaya yeshuwa ndo yakutoti chi ndeyechokwadi nyaya ndakati ndidaire ndava ndanasina kudaira mwana wangu musikana ndiyakazodaira namewa asaya mimi kuti mama ndozvavanoita izvozvo sekuru hamuwazive kuti sekuru vanoita sei sekuru vanongotaura wakabva rino vachiitaura nyaya iyoyo ende vanongotaura munhu waaniye ndabva ndangobuda pandava ndatamesaro inini chaakuitika apa indakuenda kwamama ndakabva ndachinja shuwa kana kugeza ndina ndabva ndatoya kuno ndopa ndakakwira dari rangu ndichisvika ndichimhangarirawo sekura ndokuti ndovainzi vanoudza murume wangu ende murume wangu zvakawanda zvavaitomudza achitoti semusi wacho watakatoshupana ndakatowanza ndakamira ndakambomira padhoremba vachitaura ndamira apo ndichiti pamwe wachanyaraunganyanyi chai taibuda pachena tainzwa baba mazvinzwa kasvara kumupomerwa nemuzukuru wenyu ehe kana muchisidzwa muri kubvumere mose ari kupomerai kwete mama semuviramba dzinzwa pamusoro wedare pamusoro wemambo nemese vamakorokota nemese makatukuta nababa nanamai tinongotaura chokwadi chirume chacho gagaga inini muzukuru wangu apa ndikanzwa pakwaya Simon ini asingazivi nyaya ini pakwaya Simon nomupurisa wamambo ndopa ndikazwa chinzi ndikati ko Simon ndireira mundipa zvikanzi wamhangare ndikati nani zvikanzi pindurai nhau yavataura mainzwa vari kupomerai indi zvandikutaura zvinokuedza kutsanangura pindurai zvavataura vanzi imimi ndimakataurira murume wake uyu kuti inini uyu kwete mambo fambi ari kusara achipinza varume mumusha kwete mambo chitsanangura ipapo kwete chitsanangurai kusei muri kuti kwete pani kuti kwete nini nokuti pakauya mupurisa wamambo akamubvunza aiwa tati musataura nyaya yemupurisa taurai nyaya yekuti muri kuti kwete sei kuti hamusiri makataurira murume wake kuti ari kuhura handina bvira ndamuudza mashoko ine mhaka yemuri kudaro nokuti ndinena papanga chimwa doro pamba pake handiti pane bhawa handiti takagara so tichimwa doro but ndakangoona muzukuru wangu uyu akungontaura kuti
sekuru mimi ndimuita makuwa kumurume wangu makuwa yeye vanhu vanga vakaungana tindeka kuna mambo maoke vanhu vakaungana inapanyendekera sei ndikati undudza mashoko aya zvabva nepapi zvaundudza izvi handizvi murume wacho ndokubvunzwa kuti kwewewe sekuru ava ndisekuru wako zvanzira vakakuudzawo here nyaya yekuti izvo murume mukadzi wako ari kukura akaramba ndisaka murume uyu akaramba akati hapachaka akambondiudza hani mazona saka nyaya idzi zikungobuda makuhwa hadzisi kuuya zviri straight. Alright. Murume wake munomuziva? Muzukuru wangu anonzani? Anezi Nixon. Anoita basa rei? Anoshanda kugwanda. Aita basa rei? Anovaka mabhildimu yanobikira varuba machaina vachivaka kugwanda. Anogara nguva yakakura sei ari kugwanda? Gwanda anogara zvowe kuti kana kuti pagore anogona kuuya kana kuti kaviri. Alright, saka toti anogona kugara kuma 8 months or so ari kunze kwemusha. Uyu mukadzi anenge ari kuno muinaye kuno. Mukadzi uyu anotengesa doro pamba pake panoitwa ningi zvebhawa. Munomuona sei kana achiita zvebhawa? Aiwa inini kana ndikasvika pamba pake ndingogarawo ndakungonzvinwirawo doro kundizivewo kuti anoita nezvei. Munomuona sei? Munoendapo every day? Munoendapo nguva nenguva muchinoona muchimwa? Munomuona sei paukama hwake nevamwe vechikadzi nevamwe vechirume? Ukama huripo zveshuwa but ukama hwacho ndokutsvagirana nyaya. Vanowanda vapi? Varume here kana vakadzi? Ipapo vakadzi kuva vanowanda varume. Varume ndovanowanda ipapo? Ndovanomwa doro. Vamwe anongouya achingotenga sei pane tuckshop anongouya achingotengawo vachiita sei vachidzoka. Vanonga vachitenga vachidzoka? Vachienda mudzimba dzavo vanhu vechikadzi. Asi varume munofunga sei imi mukadzi anogara 10 months asina murume? Imi muzukuru wenyu 10 months asina munomufungira chii? Iye pamba futi pachitengesawo. Ini zvangu hapanya nemufungire. Kana achizviita anongozviitirawo ega, ini handingambofungira munhu pamba pake. Because ini ndine musha wangu. Alright. Hapana chamunofunga? Kwari. Chimuona zvake achibuda izvo achitengesawo. Ari kuita business yake. Akuita business yake ningasvinge chimutiwo business yako chichiye. Ewa. Mambo vanhu vakanetsana murume nemukadzi munyazvozviziva vanetsana kudaro vainetsana nechi nyaya dzavainetsana baba vainaziva vakatanga kubvisa murume akatanga kubvisa mukadzi wake mushopu handiti ndikati kokuzviitirei ndakabva ndakabvunza kuzviitirei zvakuita zvanzi aiwa shopu yangu ndotengesa ndega nevana vangu iye mukadzi nemwana wake musikana handisida kuvaona vachitengesa mupi ndikati kwete haufaniri kudaro iwewe handiti right. Adaro murume akabvunzwa shoni yakazara ndakagara akanzi baba ndinoda kubvunza ava ndiani venyu vakati ndisekuru. Ndisekuru venyu zvikanzi kusaidi ndiani zvandamai zvikanzi pane mashoko akambokuudzai here maererano nemudzimai wenyu zvikanzi kwete mazva ini saka ini pani kuita nharo papa akati kwete muzukuru wenyu imi muzukuru wamurume ndakati kwete akubvunzwa. Okay, fine. Aiwa zvakanaka. Angabvunzwa naamai yake. Aibvunzwa nani? Aibvunzwa vakati pamasamoni. Alright, okay. Akati kwete uyu anga ari mutongi here? Aiwa munhu angabvuma here kuti utobvuma kuti ndakaputa mbanje mupurisa achikusunga? Unoramba zve? Aizvo zvatingazvitori izvo. Asi tiri kutaura chiri kuti pane pandachida ngubvunza akutaura chiri kuti uyu kana achigara nguva yakareba uyu pasina murume wake ende varume venharaunda vanouya vachimwa hwa ipapa vachitoziva kuti uyu murume wake anozouya ameno vakatadza kumuzvembeteta ndizvo zvatingaziva muri kuona aiwa ipapo handingamboziva munhu anofunga aiwa apa handibvumira aiwa ipapa handibvumira because handizive zvaari chandoziva kuti anongotengesa mushopu muchienda kunomwa hwa ipapo almost every day. Kwete every day. Alright, kamwe chete pasvondo tikasvikawo kana 2 days 3 days tombobudawo tichinwa muchiona zvekuita pamuzukuru
andimboona kwani anofana kuona ivavo ndibamuninika kwenini ndinoone sekuru bamunini vanogara navo ndinofana kuona izvozvo. Aiwa, nyaya ndikutira kukwezva pairi very simple. Kana pamusha pake pachitengeswa doro uzvo chokwadi chiripo, reality iripo ndekuti varume vanotombomuzvenzvera chete. Izvo hazvirambike izvo, vanotombomuzvenzvera. Ini nezuro chachaenda ndiri kwandandiri kuti pabasa rachantinaro tatine vakadzi vechidiki nevakomana vanenge vaviri vatatu vechidiki, vadzimai vomumba chaizvo vakatopfeka riri kudai, but ndakazoona akukochekerwa nekuti anga ari mudzimai ari kunze kwechi uye akatozodza zvokusasamura kwazvo kutoti haiwa usadare hauna kudara tipa basi andoona nyari panapa. Ndiri kuti zvinoitika izvozvo zvino kana iye manje dai hama yake yanga iripo, dai ndandiri nehama yake mukadzi uyu, murume wake iri hama yangu inini, ndainyarara here? Hapana zvimwe zvokuti ndainyarara here? Indonyarara. Handinyarari. Iyo mukadzi wako chenjerera next time ka hakuna kungobvumidza kuti adi afambe nekuti zvandikaona kuti hazvinombera zvakadi ndiri kunyevera hama yangu handiri kupaona apa. Saka uyu ndiri kutaura zvinhu zviri natural zvinoonekwa panomwa hwava, vanhu vanomwa hwava can do anything. Varume vanoita anything because hwahwa hunoasosiyetiwa nebehavior isina kunaka, munhu anorasa hunhu hwake. Uyu kunyange kana akaramba zvakadii kana akadii kunzvenzero anotodonherwa chete, munhu anotonwa hwahwa akatomudhadharikira sorry wozoti sorry asati zvembeteta kumapendekete kwake anomapaona. Saka imi kana muchizvoona manje imi mamunyarari umuchenjerere mukadzi wako, iwe chenjera muzukuru, chenjera mukadzi wako, pauri kuenda pa chenjera mukadzi wako. Makanyarara muri rombe kudaro munenge maisira zvinhu zvisina kunaka muzukuru wenyu. Aiwa kapona mambo zvinoitika ndezvekuti unogona kuurayisa mwana womunhu mazvaonaka mangwana anotora ngozi ndiani anofa ndiani pakati pemuzukuru wenyu naiye ko muzukuru wenyu hafe. Aiwa anogona kungotora chimwe chinhu asi akadaiva mutema hafe here uyu kana akatapura chirwere akanochiisa uka hafe here anofa manje Samakadzi mungonyevera pichani handiti aiwa tikadaro zvakanaka. Yes, ndikuona sekuraka avafana kuronda muzukuru nemafungiro akiitwa sekura hafane kuita sei kuronda muzukuru uyu. uronda amarondera chinyengo mumachoka 10 months asina kutadza kutarisa chete muzukuru wangu anofamba sei. Right, nyaya iri panapa maiona iwe ndakakubvunza kuti hapana ndikunzvenzverera unoramba unoti hakunye basi chokwadi ndechekuti pane vanombokudenhura mapendekete unotozokorambawo zvako ndizvoka zvakanaka hapana zvakanaka, it's okay. Now iwo wapa mhosva sekuru wako atirika wapindurika here? pindurika apa handina nekuti ipapo taura kwandikutoita kuno nyaya yekutoshupa neziromba kwedu kwangu tioneonda anotobuda mumba kani mukuona mari chechana kuyani yakakwana ndatonyimiwa mari yese yakatorwa yese anatombobuda mumba mwangu nehondo zvekuti iwe usei uri kuti sekuru ava ndo aka inini murume wangu ava vakatoudza murume wangu ndichitonzwa Okay. ndakatomira tete vangu vakatombouye vakatoshupana nawo sekura zvekuti murume wangu ndakatozosvika kuzobatira huku wamwe tete wangu so nenyaya yacho yo ava vari 2 ava nemuzukuru wavo vakanzi sekuru imimi sei musitadza kugadzirisa vana mukutowedzera panoti mugadzirise vana maifanira kugadzirisa vana ndii ndakatotanga ndavada ndati sekuru munoziva zvamukuita zvakaipa chii chamukuita orai zvakanaka. Ini ndiri kuona kwandaita ndaona kuti sekuru shuwa vanonyeurira chii muzukuru wavo andotaure ndapana munhu asingatoziva ngomboni yese. Saka wanga uchida kuita sei wazvinzwa kuti sekuru vanonyeurira chii muzukuru wako ndo zvekuita chii?
aina hapana ndandichingoda hangu kuti wanitaurewo chokwadiwo chekuti weni ndikwanise kugara mukomboni kuti muzukuru uyu anozviita awere chikomba chacho ndechipi mashizha wongouya kaodayira chokwadi chawo iwo wacho anenge ataura kana nepaakanongondionawo ndakangomirawo zvanguwo nemunhu wongotaurawo izvozvo sematauriro anoita. Alright, zvakanaka. Now dare rino riri kuona kuti sekuru pane pamuri kutaura handitika muchitaurirawo muzukuru wenyu kuti ndo zvinoita mudzimai ari kuti imba yangu yako yazunguzika nekuda kwemashoko amuri kudii. Hamufungire kuti chinhu chakanaka chekuti munogadzirisa kuti aone magariro kana muchiri muda musha menyu munogadzirisa ka munogadzirisa imi kuti uyu zvandai kutaura mukadzi uyu aiwa garisana zvakadii zvakanaka kwete kuchidzira kuti pave panoipa ndo chichemo chine muzukuru wenyu nekuti muzukuru ari kuda imba yake ari kuda kuraramawo zvakadii zvakanaka asi muri makumusema nemhaka yekuti imi munenge muchikuchidzirawo handimaona ka saka muri kunozviita here izvizvi munozviita ka saka mabvuma manjika kuti maitaurira muzukuru wenyu handika chiendai munonyatsokuvaka imba yevazukuru venyu zvakanaka handi mazvidziwa ka kuti zvinyatsoti gechekeche zviite zvakanaka kuti muzukuru aone kugara zvakanaka muchibikirwa zvakanaka nemuzukuru wenyu asida kuti imba yavo iputsike asida kuti imba iputsike asida kuti imba ivakike zvakanaka inotovakwa nemi kuti muzukuru aiwa hazvinzaro kuti adi handitika zvakanaka iwo kana uchiona kuti pane vari kunetsanetsawo nemutoo iwoyo ine unovasasamura urakidzewo chimiro chokuti hapana chinosara chichiitika kana murume wakati asipo wazvinzwa ka good tapedza sumukai It's